Muri Zimbabwe makadi zenyu kwese kwa muri tiri kusangana nasi pachirungu huchi pasina news mse Friday kudaira nekuimba kwangu kuti kwese kwa muri kutibata muri kutibata zvakanaka zvisina kana mawira mombe makadiko Zimbabwe tiri kutanga zvedu nhasi tina mukoma Somanda Ndebele paalbum Ndipe Nguva gamba kanonzi Chigagairwa. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Chirongo huchi pasina nyuchi chamunopuwana Mafaro chete promotions vari pamwe chete ne Edzomkityo online music munoti vari www.visionsfm.com. Oh, it's okay. Can I press or not? It's okay. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Magadi zenyu Zimbabwe ndokuchinga muzaipa zvirongwa naze Chichauya mudiwa ndiwe nehopu yangu ndakazadza hopu yangu pauri Chigagairwa chimwoyo. Vakomana vedu Express vakatungamirira ngoma Somanda Ndebele. Nyenyedzi yangu ndiwe uzere nehopu yangu. Usapinze mhepo parudo rwedu runai wangu. Vasiri vakavanda maposho
usapinze mhepo parudo rwedu uru. Nai wangu vasere vakabata maboso kunyarara kwangu uku hazvireve ndakarara nezamu mukanwa ndinozvionawo. Kunyarara kwangu uku hazvireve ndakarara nezamu mukanwa ndinozvionawo. Ndosaka ndakamudawo nai wangu semuedzaniso wekungwara. Ndosaka ndakamudawo nai wangu ndakamuda wangu semuedzaniso wekungwara nekuti akangwarira ngwarira. Vakumana vedinde express nongadura insongoma. wari kuti vatovesenda kuchengetedzai pachirongwa changu chipasina nyuchiti vamwe chete neyo ezomubhito line music izhasha kukunzirai mhanzi online. Album rakatagura sirisi rinonzi Ndipei Nguwa mukomanda Somanda Ndebere. Release. Wakomana wakingaudzoke vakatingamazana mugoma dzaito nsomanje paubhama inonzi Zvinowanikwa gamba kana nzi mvura yarera richangoborwa rirupisa.
Makadize nifasikaza kumukibata mode zenyiro kuchinga midhava chirongwa chinodaira kuti tikutambirwa zedu chirongwa muri kuita zaiko zenyu kwamore Release. Broadcasting from DC Studios on Visions FM. hottest new music. The hottest new music. The hot. Kwanza kuna kudya
mvura yakambofamba pairi kufamba napo musangomo. Saka musachezenyu kubva papa micheche inonzi zvinowanika rine 6 tracks mugoma dai Dayton Somanji penga udzoke mvura yaerera. Release. Mutsu Friday wega live broadcasting coming to you live from DZ Studios na Mavaro. Vakavhundika vashama kuti kumvura yakuyerera pairi kufamba napapa nekuti kwangoita drought. Mazuva mvura isingawanikwe asi yazonaya yabva yafamba nepakambofamba napo. Ndonyaya iri panapa yamuri kuziviswa kunzi aiwa musambovhunduka zvenyu mvura yerera musango yakambofamba napo. Album ichaita nononzi zvinowanikwa Dayton Somanji penga udzoke yakambofamba kane mvura iyi pairi kufamba napapa. Waiwari muri kutyaiko vamwe munasa chirongwa chino tinomhanya chitenderera kutsagirai vagomana vatsvatsva vari kusumuka upcoming artists kubva paZimbabwe. Chimwe chevagomana vari kusumuka chinonzi Cloud Mugaza ende Paruwere Super Sounds. Pao pamicheche inonzwa inoti ndatora kapa kanzi 00. A brand new release. Kona na wangu zovaita 00 kuti nyao kana kuti tumira tsoko kuti uri pari nani kana kuti zvokukuvambira seiko kurongeiko watsamweiko. Album rakanzwa inoti rakatakura 6 tracks Paruwere Super Sounds vane chikomana Cloud Mugaza. New release.
Nongadora, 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 nongadora. Nongadora, nongadora, nongadora. chirongwa chine chimurikuchunzura panhevenyu renyu Visions FM namavharo kuburikidza nemafaro chete promotions vari pamwe chete neezomugidho online music yo Zimbabwe Music Online kuda kuedza kusumudza vaimbi veZimbabwe lesapota waZimbabwe Music Industry tokusumudzirai tichikunzirai vakomana vatsvatsva vari kusumuka zvakare chimwe chivakomana vari kusumuka debut album chinonzi Cloud Mugasa indi paruwere Super Sounds kubva paalbum ichacho inonzi 00 ko anyarare konai mwanangu uchiterera ingawani uchiterera waniko uchiterera ingawaniko tichiwirirana waniko tichiwirirana ingawani tichiwirirana waniko tichiwirirana ingawaniko uchindipawo waniko uchindipawo ingawani uchindipawo waniko uchindipawo ingawaniko ndinochingamidza zangu vese vari kuti bata. Thank you very much for choosing Visions FM. amana kumborazika zivisa vamwe wasipo zivisa vamwe tifambe pamwe chete titandare zvedu ngopombonoka kuruva relaxo zvedu makadikwa senyori mabasa vari kufamba nesu zvedu vari pamaiphone pavo vakwanisa kudownload app rakanzi TuneIn Radio obva wata login paTuneIn Radio obva wasecha Visions FM unofamba nesu ipapo unofamba nesu
uchipasana nyoji kubva kuti zeti studio zina mavharo kuramba kuchibva toda kusumudza mhuri yezimbabwe toda kusapota industry yemusic yezimbabwe seinotipa irezi tokunzirai upcoming artists tokunzirai dzichangoburwa dziri kupiza mazuva ano tiri kufamba neshamwari pabasa vezomugito online music ezomugito zimbabwe online music dzese unokwanisa kudziwana dziri gospel muzeve traditional madrama zvese ipapo vari pamwe chete nemumafaro chete promotions ndo vari kutinzira chirongwa dzamuri kunzwa dzese panapa kungoita www.ezomugito.com kana vasina vanyorerei paimero donedza imero ubano kutsagira makadiko zvenyu zivisa vamwe nezvevisions fn mavisual mavisionaries chikomana chinonzi Cloud Mugazo paruwere Super Sounds paalbum yakanzi 00 kutatirana kunowanikwa wani kana ndakatadza ndokumbira ndekerere kutatirana irori ndosoko chairo ndosoko manjero riri kutadzirana kunowanikwa perfection is beyond everyone's reach kana pane munhu anotaura kuti ambotadza iya kana ndine miriyoni ndinokupa zvangu ndokupa miriyoni chaiyo kana ndakakutadzira ukaundiregerera naye mudiwa kuregererana kwakanaka wani kana ndakatadza ndokumbira dzore moyo kuregererana kwakanaka wani kana ndakatadza ndokumbira kuregererana kwakanaka wani kana ndakaresa ndokumbira dzore moyo chidamburwa amusati mavaona vachidamburwa amusati mavaona vachidamburwa chaka chaini watiregere madamburo agitani bichana kuti turusumudze madamburo simu watinombotinza iri tichidambura uyo unzwisa kuti tichidambura madamburiro atinoita kudambura ngoma pavisual tinoita kudambura ngoma pachirongwa huchi pasina nyodzi broadcasting live and direct from TZ Studio Southeast of England kuno kuMedway kupinda paupamidzvaizva yakanzi munhu wese madamburo vakomana veorchestra ndozvona mukoma Fred Kapupu Mwanjalema kwanzi mbiri yakutekeshera sekorera yakutekeshera mbiri yese iwe munazogeza michero yamunotenga pamusika kwete kungodya musina kugeza munobatwa nekorera
Onyarara maraba chakutengera mazino. Mbiri atakesha ungekorera changa chaine watisirira madambo na gitale picha na kuti turusumu the one more time madambo sim. Release. Usatombora chitambura mani wewe, usatombora chitambura pa vision la visionaries. Release. Kana munane sabata mun bata. Kana chapresa akapinda mdariro. Kodambura ngoma, kodambura. Torose meter kwane kuserugo, makaniko Zimbabwe. Chizo satinoita musichisanu wega kukunzira chirungo huchi pasina nyuchi. Chamunonzura mafaro chete promotions tiri pamwe chete neshamwari pabaza Zomgido Zimbabwean Music Online. Dzese dzamuri kunzwa idzi mungoita www.zomgido.com. Visual mavisionaries makadiko zenyu zivisa sipo. Vanoda zvawo kufamba neni zangu ku Facebook yedu Vision FM Radio. Vanokuitarakita neni ndiriko zangu ikogo. Zivisa sipo.
tracks maupamiro rakanzi madamburo mukoma Freddy Manjali makabvume nechikwari chavo cheokisira ndozo 5th album. Iwe makadiko zvenyu kudambura chete ngoma namavharo pavisual mavisionaries kana Japreza anodambura nese munodambura nekuti munodadisa makasarudza dzenyu ndepechero vanhu visual visionaries. Kana vakomana vebhora vanodambura zvakare. Wasara pangoma wasara tovera bhora kumberi. Itsvage album iri kwanika. Zimbabwe muri kudambura here, tiri kudambura. Mbare musika Gulf Complex, Zimexmo, makoronyere ese madamburu. Zviri kuitika pavisual pavisions FM chete ropa zvinoitika kudambura ngoma kudamburiracho. Mudariro ndedze chikomana Louis na challenge kapfumba mabrothers kaya ushawanda karorwa ndodzungaira ushawanda karorwa inini ndodzungaira ushawanda kawanikwa mai ndodzungaira. Album yakanzi kuyera kwevahera mbira culture amai huya indosira rekambo. Album rakanzi zeve rina mambo ibe zvakaoma wachema murora kuti musha uyo wandakarorwa kana dzungaira zviri kuitika imomo ingori nyongori disorder ega musambopasi chigare. A brand new release.
brand new release. Avasi kumubirawo kana vari kurova pasi chigare traditional music kuyera kwevahera kauja mabrothers aya Louis na Challenge Kapfumba 77 na Mambo wachema murora kati mushawanda karorwa madisi nyongoro madisi odaiga igatete nekokoko zvabva zvazobatirana futi nekuti nemurume wacho nekokoko ndashaya zvekuita amai uyai kani rakatakura 7 tracks album rakatakura 7 tracks mukoma wangu Neli nerichitiza zviri sei muri seko zvenyu ndiri kunzwa zvamwari unibata kuti ndakaita chudini zvangu ndiri kuteerera chirongwa ndiri kusipakirwa akondozozvika Brand new release.
kanoita uchikada kamboika kakapinda zvako pa www.ezamugito.com. Ndizo shasha dzatiri kufamba nadzo pachirongwa kuda kuedza kusumudza vaimbi veZimbabwe. Auposatsvagira zvako pane maspecial offer ekuti auzomboda ende auzombolava. Kanoita nai, kanoita. Mudzambo pasi chigare pa Visions FM pa Visuala. Namavharo wekuramba kuchipa. Wari kuti bata vese, welcome aboard. Toramba sedu takaita press on, hatitarise kurutivi yatorovere bhora mugeti medu, toramba takarovera bhora kumberi. Chikomana chita chidza Byton Mwanadi and Cheetah Brothers featuring Josephat Somanje. Ndatora kamboka kanzi Anganga. Kamboka ruva papa mravu rakanzi Duma Duma rakatakura 6 tracks.
Release. Kakuru anati chimene utuzane lero chimene utuzapeze mawa chifukwa palibe munthu anazala mbatata ndikuzapeza pali maungu sizichekai ukazala mbatata nawezo zapeza pali mbatata omwe ukuchitira vana ava lero umanza kuchitira iwenso mawa. Bataweza mana kumborasikirwa kana muri pachirongwa huchi pasina nyuchi. Chirongwa chamunopuwa nemafaro chiri promotions tiri pamwe chete neshamwari mubaza vezomugidho online music. Wamunobata pa www.ezomugidho.com. Manzi dzese dziri kurova panapa dzese dzamuri kunzwa panapa kungoita logon pa website yezomugidho. Wobhozwanira zvako manzi dzako. Manzi dziripo dzakazara fasharira mavhu nemarara. Unozodeiko zvako kuda kuedza kusumudza vakomana vezimbabwe, kuda kuedza kusapota industry yemusic yezimbabwe. Chikomana neViton mwana DM Chita Brothers featuring Joshua Somanje kamba kanonzi Anganga. Album rakanzi Duma Duma rine 6 tracks. Vazhinji ndinoziva kuti Easter weekend naika kune vazhinji vane ziva zvazvinoreva mukati mezondo rino. Rambai makadana nemaprograms enyamina weEaster.
vakomana ndolane super sounds ndatora kamakanzi gamugulo kamba kakupedzera muchikamu chino chekutanga chatotanga nacho tobva tapinda mune zvimwe usizvitsitse mwanangu nokuona iwe wakula katati vanokuta kwanaka kokakame kene kwaipa nevavo avatotihila kulese kuvalimbava kamukulundela kame ndulevaleveswa lakatate ilondele vanji usizvitsitse mwanangu nokuona iwe wakula katati vanokuta kwanaka kokakame kene kwaipa ndevavo avatotihila kulese kuvalembava uita uchidhopadhora bidola kunonga dhora wakazwala ndiye njenjeku wakachenjelela tsitsa kwemwana ngomezwala kolemu nekudza mwana kokwata neveswa bulemu Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. Wakachenjelela tsitsa kwemwana ngomezwala kolemu nekudza mwana kokwata neveswa bulemu wakazwala wakazviudza ndimanda pedza esa ndikavona kula kwemwana chineuka kule cholema wakazwala wakazviudza ndimanda pedza esa ndikavona kula kwemwana chineuka kule cholema wakazwala ndiye njenjeku wakachenjelela tsitsa kwemwana ngomezwala kolemu nekudza mwana kokwata neveswa bulemu wakazwala wakazviudza ndimanda pedza esa ndikavona kula kwemwana chinobva kule cholema ndoleva moyo kwata ngove mwanangu ndakaulela imi ndilindoka kusina tate kokanasiwe siva vakatate isikame achatikumbula ndoleva moyo kwata ngove mwanangu ndakaulela imi ndilindoka kusina tate kokanasiwe siva vakatate isikame achatikumbula
toita ngoma dzekudambura vari kutibatira. So thank you very much. Unokwanisa kutibata zvako via TuneIn Radio kana masaisi ako ari kunetsa upinda zvako pafoni pako, paiphone pako kana pa Samsung Galaxy yako, udownloada TuneIn Radio wasecha Visions FM mavisual amakaringo wagara kunonetsa usavi namwe murivo dambudziko reusavi. Chenjera kugara reza kana kugara pamunzwa kana kumhara patsono mavisuala mavisionaries vakomana njolani super sounds kamukulu zita rapa manacho rakatipedei namborisa masama kuzeruko Jobreka. Wililange no mwana, uchilo ikwendo, ule mokumbeli, no kuona Yesu wakula. Chemuka kule mwana, zivisa vamwe. Ndizo nepenyoro. No kuona Yesu wakula. Chemuka kule mwana, utole mano ulinge kwa watamba. Hango yetu yabe milele mwesila. No kuona Yesu wakula. Ndole ba moyo kwanza. Ngobe mwanangu ndakamulela imindili ndoka kusina tate koka nasi wesiba wakatate isikame achatikumula Bona yao sosiangwa iwilapo Kuda kuti kaFriday kacho kafambe kakasimuke ndozo vazhinji vamwe vanononoka kickstart weekend starts now. Vazhinji vanononoka kudziya kunge injini yedhizeri. Pakabatanidzwa waya, pakabatanidzwa musambo. Inzwa kuchema kwaya, inzwa kuchema mawaya. Waya. Zigita sindawonye. If my memory serves me, Zakanaka, one of the co-founder members, which kwata chakatungamira zake mazwati fambe, chikwata chacho chikazosvika pakupatsanira napatsiranirana zvakare, vanga vasara, munhu akafunga kuti aiwa ndiye ari kuda kuti chikwata chifambe. Komana ine yakaoma nyaya yacho. Now, time for something a little different. Hello, ndiramboterera DJ Mafaro wakutanga ndokubata paleta, okay? Right, sharp, bye. Mafaro chete, uchibazi na nyuchi, kana varipo mukoma vacho. Mafaro chete.
chete uchibazi nanyuchi kana vasvika mukoma vacho mavharo chete uchibazi nanyuchi kana varipo mukoma vacho DJ Mavaro tinogona kaizvozvo ndirova zangu kuma ndichinyemwerera kundiri kugumbukei sei kwamafararipo tiri kumbopinda zvedu kutarisana neeaster weekend watakura kuipa jezo kubva kuna kudzinya kudya kamba unonzi watakura paalbhamu itsvaitsva inonzi shumba yedenga watakura jezo kufira iwewe nenini zvitadzo zvedu zvese kusara zvachena chena New release. ndochingamidza zangu vese vari kuti bata welcome uchi pasina nyuchi maproject promotions ezomugito music online kukunzira chirongwa
icho chikamu chatambopinda muna izvo dzechitendero kukudza izvo mazimba ose nezvakanongotitira mukati meupenyu. Nyaya yekunamata iyi munhu negurubho, asi unoda iwewe zvako kunzwisisa kwako kuti izvo mazimba ose anotaura kuti sei zvakafamba seiko mukati meupenyu hwako. Ndiro kana ndakataura kuti haizi nyaya yemurume nemukadzi vanonamata pamwe chete, asi yako uri one ega ari serious. Ingavakomana kukomba izodetsera kuti one ari ega roda kuenda. Agona anoverenga soko raizvo mazimba ose achirinzwisisa richitaura zvinhu mukati meupenyu hwake. Nguva yeEaster inguva yakakosha patinenge tikurangarira kutambudzwa akaita mwanakomana waizvo mambo Jesu wakanga wakuroverwa pamuchinjiko wachizomuka zvanga kuroverwa kutadza kwedu kweze watakurira dzotsika rekambo kari kubuda mudariro kubva kuna kudzi nyakudya paobhamu shumba yedenga. Ndobva ndatora zekamwe kambo kari kutaura nyaya imwe chete izvo yekutakura kuipa kwevanhu vese kwakaitwa naJesu. Pasta Titus Innocent murefu watakura kuipa Jesu. Visions FM.
Amazita Pastor Innocent. The word of God says in the book of Jeremiah that I know the plans that I have for you. Plans for you not to fail but to prosper. Pastor Innocent mrefu. Aime zakaoma. Thank you very much. Jodeza chimandara chiba covers pa Coventry UK muno. Featuring Timbalani. Nichamzao komana kulita TV rakapenga. Pana paru kufamba kama kanonzi zorora. Take a rest, take a breather. Kupapa mnerudo. Mnaiziwa album yoyi, mnaiziwa sichilikuwanika zvakare. Chirikufamba zvedu negospel segment dzechitendero. Takatarisana na Easter weekend. Komborerwa zvako komborerwa. Chirongwa chiri kunzwa kamore kuburikidza nemafaro chete promotions vari pamwe chete nezomgidha online. www.zomgidha.com mali dzese ndopanodziwana. Makaita tune zenyu pa www.visionsfm. Kana kuti ukanga wakadownloada zako tune in radio pa iPhone pako kana pa HTC pako pa Samsung Galaxy. Opa search Visions FM. Tofamba pamwe chete. Crying every day, drowning in my sorrows was my way of life every day. But you came and you told me life is sweet when I place it in your hand. I am free, yeah, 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 yeah. So somebody help me sing. How could it tell you? Help me sing and say. Everybody sing it. How could it tell you? Aikona kungoita munhu anochema nguva dzese. Ishe umazimba wose ari kuti ropa rangu rakakukwanira ingawani rakaerera pamuchinjiko. Nhamo dzako dzese nokutadza kwako kwese kukachenezwa. Kuchingozorora kazorora zvako. Danai murapa pabva mune rudo. Featuring Tembelani. Tembalami chikomana cho munochiziva kana chorova zvacho ngoma. Unozodeko zvako mse Friday. Takatarisana zvedu neEaster weekend. Makadi zvenyu. Ndasikudetsera Good Friday. Njodedza chikwata Wake the Hub. Famba mangwana. Tombochikora. Kamba kari kubva papo marakanzi ndirangarire Jesu rakatakura 6 tracks zvakare. Munokomborerwa, be blessed.
brand new releases. With Mafaro on Visions FM. chikwata wake up kambo kanonzi famba mangwana ngwana jirangarire Jesu zita raubva 6 tracks tiri mumodhi tiri kuda kudhiraivhana mumodheza Good Friday nhasi vazhinji vamweyo vari kuzenga vari kusangana munzvimbo dzakasiyana siyana kutanga zuva ranhasi kusvikira weekend yeze manji dzese idzi wanakirwa nekawanakirwa nako ungaita www.ezomgito.com ndivo vatiri kufamba navo pamwe chete vari pamwe chete nevemafaro chete promotions kuda kuedza kusumudza manzidzi evana Zimbabwe nepenyere Visions FM mavisual mavisionaries makadi zvenyu mese muri kubata. Thank you very much.
ndiyapinda pabomprezoni Agatha Murudzwa featuring Mukoma Lloyd Tevedzai pakambo kanonzi Samafashamo. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Makomba vachichera mira
chikomanda chauchipanga muvabatsire vanoshabuka vari kushubika ngavabatsirwe. Tracks album irori prayer expose namatai ime tokonzeresa zedu pavisuala Visions FM. Moyo wangu unorwadza kuona vechidiki vachipema. Chauchipanga akamborova madrums okamukoma tuku. He's like a son to him. Ndingonzwa musambo wacho kada kurerekera kuri musambo kwamukoma tuku. Album yake ndechitendero ndegospel music. Kukudza izvo mazimba ose nezvese zvainazvo. Expose ndosita album rikuwanika zvakare ne 8 tracks. Kuti ngaite seko zvedu todangodrive now in the mood ye-Easter weekend. Kutambudzwa kwakaitwa shoma simba wose kusvikira wachizoroverwa pamuchinjiko. Evangelist Alec Chitseko and the Chosen Preachers vari kupinda mudariro wekuti zambuko ndi Jesu. Kama ndakatora paalbum ine 8 tracks album ikanzi Sarudzo. Sarudza zvaunoda, sarudza zvaunoda, sarudza ndi Jesu.
kwanza vamwe vanotosvika pakutemerwa nyora kuda kutsvaga kudiwa kutsvaga makwenzi ekuti uwane baza kana une kudaira kwakanaka kuziva kuti everything is possible with Jesus aumbobatana nazo zisamuko ndi Jesu Evangelist Alec Chitseko and the Chosen Preachers album sarudza 8 tracks wari kuchibata thank you very much muna mafaro pachirongwa huchi pasina nyuchi chamuri kuigirwa nemafaro chete promotions ite pamwe chete nezomgido music online wamunobata pa www.zomgido.com manzi dzese idzodzi dzimukangoita google ipapo anzi kuguguliwa pa intaneti munopa madzibata chiri mumudi yeFriday, Good Friday, it's a weekend makadisa nyimese muri kutibata thank you very much mafaro sunga wanisunga dazeni G-Set Studios on Vaya kumana UK iri kutonhora akuzi kutamba akuzi kutamba kuri kutonhora komakirisi munoda kufamba fambai musanedze Mondoro Methodist Choir agamba fambai makristu kubva pabva mukokorodzano volume 3 Brand new releases with Mafaro on Visions FM.
dairo rwangu rekuti tiri kuitirwa zvakanaka mufunge zenyu. We're just driving together munyaya yatakatarisana nayo kutanga nhasi paGood Friday. Easter weekend muri kuronga zvipi go? Mondoro Methodist Youth Choir Fambai Vagrizo kubva papa mukokorodzano volume 3 rakatakura 8 tracks. rakanaka ubhamu rakanaka uchirida zvakupinda pa www.ezomugito.com. Shamwari dzeve mafaro chete promotions pakukunzire mafaro uchipasina nyuchi ukange vasina ubva donedza imero unokomborerwa ipi blessed. Mwari isho mazimba ose isoitirai vana venyu zvakanaka vese vari kurwara vasiri kunzwa zvakanaka wane mabasa ari kunetsa vane michato iri kunetsa vane vana vari kunetsa vari kushaya murume kana musikana wekuroora. Ndanga ndiri kuti pamunenge muri kuzomoka muzuve Monday masituation evana venyu achinje. Watumwa word gospel mweya nenyama zoga hazvimbofa zvakawirirana. Nyama ine zvainoda, mweya une zvaunoda. Kamba kanatora paubva muchitenderano 10 tracks paubva ipapo. Let's support our Zimatidzi, let's support our Zimbabwe music industry. Kurwisana nenyuchi dzegonera. Woman
chitana nachera mwena mvura ichauya unoda kugara wakarongera ramangwana gara uri panzvimbo nekuti auzive kuuya kwechikomba. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Vatumwa World Gospel weya nenyama kubva pabva muchitenderano vari kutibata vese. Thank you very much Stereki. Ndati tiri mumudhi yeEaster weekend kwamuri kana Easter ine zvainoreva mukati meupenyu hwako. Kudza Mwari nazi nekuti uri pano. Revival Gospel Music ndogara pedyo nemi Mwari. Gamba ndakatora pabva rakanziva gamba rine 8 tracks vari kuchibata veze isunga vanisunga tazeni. Unoda kugara pedyo naizvo masimba ose, unoda kugara pedyo naMwari nguva dzese dzeupenyu hwako. Chopofamba nechechipostori vari kutibata weze. Thank you very much Stereki. Pachirongo huchi pasina nyochi naMafaro from TZ Studios, South East of England. Famba zvedu musi Friday, Good Friday. Chirongo chamunopona Mafaro chedu promotions vari pamwe chete nezomvito Music online. Vamunobata pa www.zomvito.com. Dzese dziri kuchena dzese idzi munokwanisa kudzibata ipapo mukangopinda zvenyere support wazimatize.
zvine munakiro wazvo kugara pedyo naizvo masimba oze kana uchidaira Broadcasting from DC Studios on Visions FM. watauri weshoko unonzwa kutaura kuti alfa naomega Jesu ndiye alfa naomega pavavhara hapana anovhura pavavhura hapana anovhara vanoita sekuda kwavo mwana wakomana waIshe wakanga ari kutambudzwa mukati metsondo reEaster tipa Easter weekend Good Friday kwamuri makadiko zenyu mavisionaries muna mavharo live broadcasting coming to you live and direct from DC Studios. Gambo kandatora paubvama rakanziva gamba rine 8 tracks rinoita kuno vanofarira zvavo dzechipostora munoda kuti muna albhamu iyi kufamba zedu mbichana tikupinda mudzanger zone wari kutibata wese. Thank you very much stereki zati tiri kufamba zvedu tiri mumudi yeEaster weekend pachirongo huchi pasina nyuchi tiri pagospel segment yacho ndaona tsimerero patsimerero kuwadzana kwavatendi ndaona tsimerero pakanini One
releases. Brand new releases. With Mafaro on Visions FM. Kambo karuva paubva yakanzi nyeredzi yababa tsimerova kuwasana kuvatendi 10 tracks paubva ipapa mukoma nelichitiza namukoma chikonda chakonda baba chakonda zviri seisei mudhara takasangana kugojigoji iwe wakomana zvakaoma mukoma chakonda uri kuti mayazi mafara house on air because pandakasangana negojigoji kamataurira uri kuita aziva utaura nawo paredhiyo ndikati imiga zvino kana tapabaza takurova gravdika kuti munhu wese avhare makadiko mukoma chikonda namukoma nelichitiza vari pagrafti zvavo vari pagrafti vari kugrafta vari around the Maidstone area ndokwavari kusenzera kokoko makadi zvenyu. Thank you very much for tuning in. wawana tsimereropa unogaramo tsimereropa jisho mazimba oze mwanakomana wamwari Jesu Kristu unogona kupindamo uchinwa uchigeza mutsimereropa nekuti unenge uchigeza kutadza kwako kweze chikwata kuwadzana kuvatendi mavisuals, visionaries. Say. Nguva dziri pana 10 minutes after 12 UK kazuva kari kubuda sakomana kachango chiri kukiya chando chiri kukiya kwete zvekutamba ukaona panofriza nzeve watonhorwa zviri kuitika panapa ka drive muntu kamba kakupedzisira muchikamu chegospel segment njeke tsimeropa zvakare asi ndadzokera kune vatumwa world gospel kubva pavo muchitenderano ndoka kubva kaita round of gospel segment yezuva ranhasi mitiro zvakanaka isa holiday kune zvese zvirongwa zvaminazo vari kunosangana kumarevival vari kusangana mudzimba kwese kwese muchingorangarira nguva ino moitirwa zvakanaka Brand new releases. With Mafaro on Visions FM.
Gara ndo chingwa nekuti ndawana chingwa pana chishomanzi maoze wamwe wakazotaura kuti Jesu ibako rangu kana mvura inaye ndo pandinohwanda, Jesu mumvuri wangu kana zuva ropisa ndo pandinohwanda, Jesu chiremba kana ndarwara ndo pandinotizira. Wawana dzimere ropa unenge uri kuziva kuti ndo paunoturira nhamo dzako dzese. Jesu imvura yangu, ndane nyota ndo yandinonwa. Gamba kari kubva kune Watumwa World Gospel Hope album chitenderano ne10 tracks. Manzi dzese dziri kukunguruka panapa chirongwa kuti pasina nyuchi chamukunzore mapfaro chete promotions. Tiri pamwe chete nevezomgito Music online wamunobata pa www.ezomgito.com. Chaka unoiwana kana vasina vaidonedzera email. We support our music. To support our Zimbabwe industry. To it run away from piracy. Red cut to piracy. Let's support Simatese. Vakomana nezvi mandara nemadzimai nana baba vowana kurarama nekutatu industry. Tipasare chiro sakanaka. Now, time for something a little different. Zangu goma ndichinyamwerera ndichisekerera andira nguva yekutsamwirana munhu ndokugara ndikufara zvangu
tombopinda ziri mainstrumental dzisina mazwi Mr. Magic takuzogadzirira kamanje kukuzotsvaira chirongwa ramba uripo zivisa vamwe momboita muchimwiramwira kofi, momboita muchimwiramwira tii isina mukaka kana kuti tii isina shuga, moisa huchi mutii zinoita mutii nemukaka wesa huchi pacho wesa huchi mutii neshuga, huchi mutii nemukaka. Makadini zenyu maZimbabwe, thank you very much for choosing Visions FM. Mavharo sunga wani sunga dazeni. Mr. Magic, kubva kuna Black Moses. Ndakati kana ndakurova zvangu dzemainstrumental izinto zvandinombo border, asi ndinongojamba ndakananga ndikusaida kwa Limpopo. Limpopo to Zambezi, Zambezi to Limpopo. Cape to Cairo. Mutare to Plumtree. Izvese zinongoita makadi zenyu pa Friday. Rex Ramanye.
kana mune vamuri kuzivisa nezvenhepenyuro mukange mapa linge radio munozovabatisa kuti vanoita Visions FM. Vakasiya ka-FM vanosangana nezvimwe. Isu tiri Visions, fadza mutereri chete. Saka ka Visions neka FM kacho zobva zvaita gede. Saka ndonyaya yacho ndongoma yacho tiri pamainstrumental zedu makadiko mese muri kuti bata uguchi pasina nyuchi uluchusingela nyozi from TZ Studios namavharo. Chirongo chamunonzerwa nemafaro chete promotions tiri pamwe chete zango neshamwari dzekufamba nadzo pabasa tichida kusimudza vaimbi vezimbabwe nekusapota zimbabwe music industry vezomgito zimusic online vamunobata pa www.ezomgito.com. dzese dziri kukunguruka panapo nodziwana ipapo. Kufamba zedu tiri pa Easter weekend, Good Friday. It's a good one, good. Namavharo ne Visions FM. www.visionsfm.com. Ndichatanga chirongwa ndataura ndikati vazhinji vanononoka kudziya kunge injini yedhiziri, asi kana yazodziya yabva yadziyira chirongwa chiri kufamba. Ndiri kukuona izangu meze muri kupinda pachirongwa. Thank you very much. Thank you very much for choosing Visions FM. Which person are you? TZ Studios, Southeast of England, Namavharo. Kameleone ka instrumental kasina mazwi isako mazwi isako.
tiri pasegmendi yatinenge tikumborova zvedu dzisina mazwi dzekuti unogona kuisa wega ako wega waisa utapirirwa kunge sanjemo. Imi kai makadi Zimbabwe, thank you very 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 much, very much stereke. Kurumisana nenyuchi yegonera huchi pasina nyuchi ndo chirongwa Desert Studios mastudio mushamarari mavharo chete promotions tiri pamwe chete neezomgido zimusic online www.ezomgido.com asi nepenyuro www.visionsfm. Idzo ishamwari pabasa dzatiri kufamba nadzo pamwe chete pachirongwa kukunzirai chirongwa. We've got our own talent, sim talent, partners chakaboda, mabasa amwari, ka instrument of fashion kacho. Happy Easter kwa message zenyu. Kuva kune admin and all presenters, pa Visions FM. Brand new releases with Mafaro on Visions FM.
misodzi inobuda kana warangarira zvinoitwa wakaitirwa naishe wemazimbabwe. Watarisa mwanakomana waishe kutambudzwa wakanga vari kuitwa, inobuda misodzi. Ndiko kapa kaita kambuka kupedzesera muinstrumental segment tobva tapinda mune zvimwe. Kudaira kwangu kuti mese maitirwa zvakanaka zvenyu mufunge. Ndi mainstrumental kutenda Mwari, kukudza Mwari. Tiri zvedu panguva yekutariza kushungurudzwa kutambudzwa kanga kuri kuitwa mwanakomana Mwari. Tiri pa Easter weekend. Partners chakabuda mabasa aMwari, instrumental yekambo kanonzi mabasa aMwari. Mazi dzese dzikanoruda nezvadzo pinda pa www.ezomukito.com ndo paunodziwana. Topinda pane zvimwe. Now, time for something a little different. Ngoma ndichinyemwerera ndichisekerera zvangu. Segment patatanga chirongwa tatanga nemi service taira toita round of them service taira dzichangoburwa dziri kupisa. Brand new release. Ndosaka nyuchi dzichiruma panovava asi dzichita uchi unotapira. Ndapinda pauboma yakanzi Red Robot. Vakomana the Hitmakers vakatungamirirwa nechikomana chinzi Bothwell Butao. 6 tracks paubama ipapo. Ainida tambura inini kuti murume wangu kana akanditadzira anoti ndimuti sorry. Kana akawetera magumbeze chaimo anonditi sorry nekuti kuna vamwe varume anowetera magumbeze vadhakwa. Anziita sorry andatambura inini.
release. Nunca dura. Iwe. Ayaka umanya ya joko jadi menodare ko nai wadi we. Nunca dura. Aku dah kaya jadi buka fry kita suka semua ke. Ini kaini.
kamba kanonzi zorizori ekubva kuna mukoma bothoro butawu and the hitmakers 6 tracks maalbum irori album anapokwanisa kuwana zvenyu pa www.ezomgito.com kuda kuedza kusimudza manzi evana zimbabwe nesupport yawa zim music industry ishamwari pabasa vari kufamba pamwe chete nemafaro chete promotions ndiwo vari kukunzira chirongwa chino huchi pasina nyoje ulojosengela nyoze kuita kudambura wakambonzwa here chidambura isizo todambura ngoma pavisual visions fm namafalo anzvanzi mafelo wemafalo nevanhu vanokuda kufala nekuti vanofala zvavo muchayoka majojeti kuna wakambopfeka majojeti nemashete viscosi pazimbabwe anzi sheti yangu viscosi kana kadrop west kunyanya madzimai muchakaziva here kasketi kana kadress kahe kaidropa west kadrop west aiwe richake albamu riri kuwanika albamu komaranga sagombeto neshasharume express munoziva vari kufamba vese nakevin vari rnk african sounds abati vakazochiti kwache mwaenda kwake paalbamu kuti zvichyize ndetora kamba kanonzi mano maiguru wangu zoga maiguru so maiguru imiga mhere kati nzonyaya yajo famba nengoma mukomaranga sagombeto ndafunga zvangu era kumusha nekuti kasadza kaninopowa so kanopera parurimi asi ana tsano nana mainini vakauya vanoita kutengerwa manandozi madramstiki zipoto nemadramstiki
asi ini ndonzidya sadza nesaudi yaitambika inotambika ngatizogarisana zvakanaka muvarora nehama dzemurume. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. Kamba karuva papa mkuti zichikize ranga sagombeto ndichasharume express ndikaenda zvangu kumusha ndikaenda kunuraura ini ndobva ndabata zvigwaya zvangu nemaramba kana ndikanoteya muzungu ndogona kubata shiri mbuya vanogona kubika manhanga todya nhopi wakambodya nhopi here musango rakatekeshera nemafurutsi emusango ndinodya ndikaguta pane kuti ndirambe ndakangogara ndichitambiswa nhova ngatizogarisana zvakanaka mukati medzimba umo.
Broadcasting will be crossing over. Kuna Mkomao Buzzy. Mkomao Buzzy says, hey, thank you very much, Stereki. Ndisamanyika, wekumanyika, wanotaura chimanyika, ndisaka ndisamanyika. Rekera one zako, mfambe mega, Friday yacho naitoira hot Friday. Top of the hour, I'm signing off, and DJ Obaz will be taking over. Kana ndisina kukanganisa studio yawo inonzi boring. Mawati maona varume pa Spain ukwanenge vachita bullfight. Zino rondo ronande kuverenga kuti pane bhuru raita champion. Nekuti varume vatatu vakatogodorwa nyanga. Vachibva vatozorora kutofa. Zvakaoma, mimwe mitambo iyi yakaoma. Mureza Zimbabwe, thank you very much for being with me. Pachirongo pana 10 kusikana nguva dzino. My salute you, ndoti happy Easter kwa muremeze. Toramba tiri pachirongo, toramba tiri kuterera nepe Eurovision FM, ngatizivise vamwe. Zvirongo fasha vashamarari, jawi nefararira. Asi kana uchinzwa zvako kuti ungangoita zvako zvekushamarara paredhiyo nenguva dzako nguva nekumbatandadza muri Zimbabwe. Dibate kuseri, dibate, ndisu wacho ka, ndisu tineze. Toona kuti tingabatsirani seiko. Kana usina manzi tinokupa. Tinokupa manzi. Urova kufaza muri Zimbabwe. Chirongwa manga muri kuchiunzirwa nevafaro chete promotions vari pamwe chete neEzomgido Music Online. Yamunobata pa www.ezomgido.com ndo vatinofamba nawo pamwe chete pachirongwa. Madzi dzese dzosipinda izvenyu pa website ipapo munodziwana. Kana vazina drop an email kuti ndikuda album kuti zityise kubva kuna Ranga Sagombedo iripo unoiwana. Muri yeZimbabwe mwara kuitira zvakanaka pa Easter holiday nei. Vari kurwara mopora muzita raJesu. Mukoma Buzzy ndinodaira kuti mishina yadziya. Muri Zimbabwe kambo kari pasi rwezirango kanonzi mano kubva kuna Ranga Sagombedo neShasharume Express kubva paalbum kuti zityise 6 tracks paalbum ipapo. Ini ndachikusiya imanje makatera kuna Mukoma tuku mutukuzi. Kambo kanonzi aijorege ungadeura mvura umbechorera namaoko. Mukoma Buzzy, whenever you're ready, it's all yours. God bless you all. Ndarowanzira. Nepedza nguva ndezvisina maturo. Imwe nguva uchaiwanepi? Nepedza nguva kudzingisira vamwe. Yako nguva uchaitorepi? Nguva varume inokosha. Nguva varume inokosha.
Koma Ubazi will be taking over soon. Ndichiripo zangu msatize. Samanyigawe kumanyigawe aripo ari around nguwa ngaishandiswe zine njere mudiaspora mo chenjera kuti unodzokera kumushone nhava ine mhepo yakazara mhepo nhava Brenda Vazimabri todetsera ka weekend special zedu Fulindela kuti ngetesesero Brenda Mabri Fulindela makati zenyu chirongwa tapedza kuti pasina nyuchi just holding up for DJ Obazi kana zangoita chete muchanzo wapinda pachirongwa I need some money, I'm a poor man. Chico Selotwala. We need some money this and hey. Dosakati kumaizana ande mabasa.
some money, you have to go to work, eh? Takamirira zedu kuti kama ubhazi wapindi pachirongwa just holding up for him, huh? You need some money, Chico Selotwala. Ukagara mudheni hapana mari yaunowana. Imi kaimi yakadiko Friday yenyu sei zangoita jete munongonza ndanyangariga samanyika wanenge manyika wanotaura chimanyika wanenge wapo nasamanyika wane mahwani wakatozvitengera zvavo DJ Obaze. Kwete kuzitorera vamwe mari aiwa senza yako I need some money yo ukatorera vamwe zvashata. Let's have to rev the engine kamusambo kesoka kalevzo General Grande. Engine on a Friday. Kafredi kacho katika nyaso ita bobo General Grande ukanza kwa kureva engine kakura kudzisa kana yadzia kwa kurowa mtini mira kuma ubhazi kwangu ita kahiti naye kakahikabo tiri kumbokatsvagira mbakasota apa nekagonzo karuma imwe tambo akumana gonzo rine mahwani gonzo
live it, you can't afford me, so. Dirty